I'm sorry, Dad. Ndinopika kuti zvandichataura pano chichakachokwadi pamberi pemidzimu yangu nepamberi paMwari. Nhau yangu yakamira sokudai. Ndina hanzvadzi yangu akarwara. Ndobva ndamutora kumukwasha mushure menge tawirirana akauya mumusha medu. But auya mumusha medu munin'ina wemukomana uyu ari pasaidi pangu akauya kuzoona mbuya vake nemukwasha. But auya vanin'ina vake vakatanga kumufonera kuti dzoka usaenda natete because munhu aivarapa nditete vava. Usaenda natete kunorapa mbuya because ukavarapa mbuya tete vedu vanodzorera tinopera kufa. Saka ini nhau yakataurwa ndisipo ndobva ndazoshedzwa. Ndakavashedza iye muzukuru munin'ina wake nemukwasha. Munin'ina uyu ndobva abvuma kuti shuwa nhau yakataurwa nemunin'ina wake mudiki aripo panze. Ndakati right, nyaya yekuti ijeke ngatishedze munin'ina wenyu titaure because munhu ari kurwara akafa nhau yakadai zvimiri zvakanaka. Hanzvadzi yangu ndope yakati vanhu ava vane mari yangu but vakuramba kuti ndirapwe. Ndakati imari yei? Zvakanzi musha wavari kugara ndindakautenga. Tikawirira nemurume zvibazonzo tatashanda kuti chazoita nahafu kana vadzora mari yatakavapa vachitenga musha wavo. Saka ngavachindipa mari yangu mubatsirikane pakundirapisa nokuti ataita urongo hwekuti vaende kunorapwa kuZambia. Ndobva ndavashedza kuti vanzwe zviri kubva mumuromo memurwere. Vakaramba kuuya kusvika murwere afa. Tazoenda isusu nebhodhi kumba kuti ndakaenda kunotora hanzvadzi yangu kuZambia. Ndakaya mota kubva kuZambia kuenda kuMangura. Ndasvika ndakati kumukwasha, wona mukwasha vazukuru vako vairamba kuuya afa munhu. Panoitwa sei? Akati regai ndione sabhuku tinovatora. Ndobva sabhuku vaenda kunotora varume ava uyu nevanin'ina vake. Vakangosvika patiri vakati isusu tine mombe yatoda kubhadhara muromo wedu watakataura kuna mbuya. Ndakati kwete. Ngatitaure nhau yemari yamairamba kuuya kuzotaurana nambuya venyu. Ndobva tawirirana kuti pane mari yavakapiwa yavanofanira kudzosa. Asi hafu yacho yaenda kumurume wacho, hafu ichiuya kuhanzvadzi yangu. Takaonesana, takaona kuti hafu yemari iyoyo inotenga stand 3000. Ndobva vambotorana mombe nasekuru wavo. Takazonisana kuti aiwa mukwasha usatorera vazukuru mombe, vazukuru varoda kutengesa mombe yavo. Saka vakaita zvavakaita. Pakutanga ndakanganisa kuti vakandipa 1000 vakandipa 800. Imwe yakanga iri yemukwasha yaibhadhara mombe yerora 150 ndo yakabva kumukwasha. Anga asina mari, takati chitipa 150 yacho tiichaje mombe. Takawirirana 150 kuimombe. Vakomana ava ndobva vatipa mari yekubhadhara mari yambuya yavanga vapiwa nambuya yekutenga musha wavari kugara. Vabhadhara 800. Vabhadhara 800. Imwe ndobva vakumbira kuti tichazobhadhara tipei nguva tizobhadhara takowa. Ndobva tasiya taronga zvatakaronga, takarongedza mbatya dzedu, takaparadzana, takauya kumba. Ndakangogara zvekuma 4-5 days. Ndobva ndafonerwa nepolisi Mangura kuti uyai kuno. Shuwa ndakaenda ndikazonzi makatorera munhu mombe zvechisimba. Dzorerai mombe dzemunhu. Takati handisumudzosera ngaende kudaro kukoti. Iye akati mari yakasara handisi kukupai. Ndobva ndaona kuti patoo nemangange. Mari yatakawirirana yavakashandisa yahanzvadzi yangu. Mumira musoro nyaya taona mama chaida mudana. Tatoda kutonzwa kune mukomana kuti zviri kutaurwa ndizvo here. Jamani, nyaya taurwa wainzwa? Ndainzwa. Unopikisa here kana kuti hausi kupikisa nauyo? Ndinopikisana naye. Ukapikisa iwo dare. Plus uchiziya nauyo. Tikazoona paine chokwadi unobhadhara fine yekutenderedza dare. Yes. Wazvinzwa? Atiwaza zvavataura. Ndazvinzwa. Alright. Chipika utiudze zvaunoziva iwe. Zvavakasungirwa. Vanopika. Pika. Tudza mazvo. Zvandiri kutaura panapa ndizvo chokwadi, ndo zvakaitika. Wombera waisa makosi. Chipandano yako. Right. Pavakauya nasekuru ava nambuya vafa vachibva navo kuZambia, vakauya vakatidaidza. Takatumirwa navanhu vakauya kuzotidaidza. Ndobva tasvika paya mumba macho manga vari. Mune tumabhokisi anga arimo. Sindobva tapinda ndine vanin'ina vangu.
ndobva vatitaurira kuti amai venyu ndo anga ari muridzi westand vakazosvikawo 2010 kuti vawane stand iyoyo vakatsvagirwa nehanzvadzi yavo sekuru vangu inini, asi vaishanda nemukadzi wavo kuri hanzvadzi yavo. Saka sekuru venyu vakapuhwa mari yestand 2 times dzavakabhadhara, sekuru vakadzorerwa. Saka sekuru venyu havana kupa hanzvadzi yedu mari, saka iwewe ndowa kutipa mari yacho. Ndo matauriro avakaita. Takagara pai, takagara pasi. Takagara pasi. Ndafamba tese asura kuti sudzokora mashi. Ivo muri kutaura kuti vakadzoserwa, vakabhadharwa here ana sekuru venyu? Makabhadhara here ana sekuru venyu? Ana mai ndo vakabhadhara vachiri vapenyu. Ivo uri kureva kuti vakabhadhara. Vakabhadhara. Vakapa sekuru wako 2 times dzacho dzavakanga dzabviswa ipapo. Vakapiwa sekuru vako. And vakapiwa. And ivo uri kuti vakapiwa sio tanzi. Vakapiwa. All right. And 2 times dzacho dzozo dzanga dzaka. Ndobva ndaona ana sekuru ava ndobva vakuti saka iwe uri kufanira kubhadhara. Kana ukaramba tisiso tiri kutakura chitunha ichi tonochisa kumba kwenyu, tosiya takacherera half side pasi, half side rakabuda kumba kwangu inini. Kana maramba izvozvozvo togona kungokiya dhoo munomu takakupisirai munomu nechitunha ichi. Ndobva vabuda vese mhuri yavo yese, ndobva ndasiwa ino vafana vangu mukatimo. Saka situation yakanga yaitika iyoyi takaona kuti hapana zvekuita. Chirega ndiri ndichitongobvisa mombe dzacho. Ndobva vasodzoka, ndobva ndavataurira kuti ko ndakakupai 1 ton yenyu mimi nokuti 2 tons dzakabviswa idzi, 1 ndeyekusaidi kwasekuru, 1 ndeyekusaidi kwambuya. Zvikanzi aiwa stand yakuita 6,000 kutaura kunoku, saka tiri kuda half of 6,000, toda 3,000. Kata mari yacho handikwa. Ndobva ndaenda ndokunotora mombe 2 dzandakaya nadzo inini. Ndobva ndavaratidza kuti mombe idzi pazvandandiitiswa zvazvo zvokuti ndichichidzira zvavandiita zvokumbotisiya nechitunha, ndobva ndangoita nchitema izvo. Mira tione mutasvanzi tinoda kuti tifambidzane tirege usodzokera kumashure. Iwo wakatowana mukana wokubuda mumba. Wakawana mukana wokubuda mumba atete. Wakaenda kunotora mombe. Wakazowana mukana wokuenda kumapurisa. Daipo wakangoenda kumapurisa. Pamusoro usati wataura. Inzwa kuti uri kutaura nevanhu vanofunga. Anditika wataura kuti ana sekuru vakati varoda kutipisira mumba. Makanga muri mese naivo. Vakabuda panze. Mira vakataura, handi makataura muri mumba. Ava ndokuchibuda panze. Imimi ndokubva masara avachibuda achifamba nemakumbo amana kusungwa. Ndobva masara mumba. Wasizona kuti uri kutaura zvinhu zvisingashandi, uri kutaura ivo mobva masara kuti mumire kuti vazokupisai mumba. Kana usingadi. Nechikumba nechitunha chacho. Kana usingadi. Inzwa haikona kutaura zvokuda kukonfidza pfungwa dzedu. Nyaya tiri kutaura haisi kuti waida kupisirwa mumba kana kuti zvaida kudini. Ichokwadi chauri kuwitinesa chauramba cheche. Kuti chokwadi stand yakatengwa nasekuru venyu vaina hambu yavo. Ichokwadi nokuti vachiwitinesa. Chaita 2 tons. Makada kuchibhadhara nemombe 2. Anditika kureva kuti nyaya yacho uri kuitenda kuti chokwadi zvakaita se zvakaitika. Ndizvona iko. Chandiri kupigisa. Nyaya wataura yaitaitsva uri kutaura kuti sekuru vakapuhwa vakabhadharwa. Ndo vasina kuzopa mudzimai wavo chete. Ndozvo chapindura sekuru wavo kuti vakabhadharwa ndo vasina kuzopa mudzimai. Vazive kuti vari kunangana nemunhu asiri yena, kuti vanofanira kunangana mukwasha. Mukwasha ndiye anofanira kunge achitaura nani nemi. Ndosaka vasungisa iwo nemukwasha. Nokuti mwana wavo anga asina kuroorwa nemimi. Anga akaroorwa nemukwasha. Saka mukwasha ndo vari kurevera zvinhu zvavo. Mukwasha ndiye ari kuziva zvinhu zviri kureva nevava zviri mandiri here kana zviri kuno uyu. Saka iwo uri kuti ava ngavareve nhau dzavo kumukwashawo ndizvo. Ndizvo zvandikureva. Nana sekuru ndimbopedza kuti ana sekuru ivava sekuru ava vana vakoma vavo nevanin'ina vakatoudzwa, mama vangu vasati vafa vakaudza hama dzavo kuti tapedzerana nehanzvadzi yangu kubhadhara. Ivava sekuru nana sekuru varukare vakatoudzwa izvozvo kuti havakabhadharwa. Chinzwa pane zvikonzero zviripo ndezvekuti iwewe ndimi futi vazukuru vacho maitaura kuti mukarapisa mbuya tinepera. Chikonzero ndimi futi makatengerwa mukawana mukana wokudya muchikambura bota muchizowana simba nhasi ramakura sambuya nekuti vaakufa. Changandoda kuti iwe in short iwe unofanira kukumbira ruregero kuna sekuru wako, kukumbira ruregero kuna sekuru wako nokuti upenyu huripo wakagadzirwa nemuchakabvu akanga ane rudo
nhasi uno muchakabvu aenda maakutadza kunzwisisa kuti mugadzirise zvinhu zvidiki diki zvineva ese short story yekuti mupedzese musare nenhaka nenguva yakanaka. But iwewo wakuda kuti murava apa wataura kuwapika ukati nauyu handinzwisise but uri kutaura nemo uchitaura kuti uri munhu nawena agozhora uri kutaura but wapikisa chii ungada kuti ndoda kutsigira chete because nhau tineiziya iri matiri but wapikisa ukati ndiri kupikisa kuti wati agozhora wakazive but nawo uri kutaura izvozvo pamusoro ivedare inini ndiri kuramba ndichingomupa mubvunzo wekuti akabuda mumba akaenda kudanga kunotora mombe ipapo wakabuda mumba ipapo muzukuru uchonoti ndiri kumbunyikidzwa wangada wakangomhanya mumapurisa one time iwe woenda kudanga wanotora mombe wewopava wozobva woenda kumapurisa woti ndambunyikidzwa aonotiwo ipapo pakati tiwedzera zvokutaurwa nemutongi wakadii kuti sekuriti makapuwa mibhadharai yes nekuti wakanga uinavo sekura patanga tiri parufu nasekuru hatinamboona kuti taure kudai zvatiri kuda mwanangu nekuziva kuti nyika ndoupenyu sometimes usarira sechinhu chakakuchengetai pamashure nekuda kwekuti zvinhu izvozvo vane zvikonzero nekuti maani wanawo simba nekuti sekuti munhu kana akukosora mumba make anenge akuti ndakudhuruza but tanga uziva kuti pawakakambura bota ndipo pane mumudzi uyo wakagozhora uyo ndio mudzi uri kuna sekuru wako kwaunoberekwa so sometimes imwe munovakidzira sekuru kuvanza urema hwasekuru makatobatsira zvakanaka chinhu chawakaita ndichikutadza kunene sungisa tezvara wasekuru wako chete sekuru nokuti wakaenda unotora mombe wega but wasungisa tezvara wasekuru wako nawo saka vako kudaidza padare saka in short waifanira kuti iwe uchitarisa kuti semunhu nokuti panzvimbo pauri uri mumakonde chete ipo pakona ipo sekuru muzukuru wenyu ari kuti makabhadharwa nhau iri kutaurwa yaitaurwa nemudzimai wenyu nemiyamangambitsikira kuti makatengera vazukuru venyu hanzvadzi yenyu nevana vayo vokugara ari kuti makabhadharwa kudhara havana chikwereta ya izvozvo ndinopikisa nekuda kwekuti ini zvese zvandaita ndaironga nemudzimai wangu denda ndakabhadharwa mudzimai wangu haaizotaura kuvabereki vake kuti vane mari yangu zvapera ozvinzwa sinzozori kutaura amene pamunonipawo kutaura kungoti ana sekuru kutaura nemaoko wabvisa maoko kuseri kune mutemo wacho wawapuwa muzukuru wangu iwe wagara wataura kudhara wakabvunzwa nevatongi katatu kuti yakabhadharwa here mari wakamupoti hanzi yakabhadharwa inonzi hanzi kureva kuti wakazvinzwa hanzi yakabhadharwa vakati zvecho yakabhadharwa ndopawazoti yakabhadharwa asi avo ndisekuru vako vari kuti yanga isati yabhadharwa iwanga wachiti hanzi imwe nyaya yachamarimbusa roko pasi nyaya yamaida kutobhadharira mombe dzakarambawana sekuru ava iyoyo nyaya imwe yakatokumirira imbishi ende ndo nyaya chaita kuti iwe muzisunungure nekusunungura vana venyu mufanira kudzibhadhara hamuchatovanyengetedza sei ava bcause makatovasvosva muchatovatsvetera chaizvo kuti vagamuche mombe dzenyu shoma otherwise tiudza wanga wafunga idzozoka vanogona kuti hai handisudzida toradzadarika idzodzo saka inzi mona kutozvibhadhara makatozviziva mega saka chiitai kuti nyaya idzodzo mudzigadzirise mune zvakanaka dzisadzoka futi muno mamapo saka in short uri kuti muchapedzesa here kubhadhara musidzanwa wenyu wakasara wamukataurira nasekuru venyu handisi hamusi kuda kubhadhara handisi kupedzisa kubhadhara nokuti mama vakaudzwa vese vahama dzavo zvodai dziripo vasipupurira nasekuru vakoma vavo nevaningina vavo kuti vakungoti vakafa mai kuti vakapedza kubhadhara saka apa pachakandirwadza kubhadhara zvinhu zvakabhadharwa kare ana sekuru vachiita sezvandatsanangura kuti ndizobhadhara zvakati vada unoisa bhokisi kumba kwangu kana kuti kungobhadhara pamusaka pekuti ndandachizvidzirwa sekuru vako ivo vakabhadharwa ndivava here vakamira ndo vandinawo ndo vari kuti havana kubhadharwa kuti havana kubhadhara kusaka ivo unopikisa sei ivo vasina kubhadharwa ivoodzi vakabhadhara amai vangu dai varipo vachizvidayirira saka hapana zvatingatibatsirani panobhadharwa zvinhu chikamu chakakura kudaro changa chine chikwereti panonyoreranawa pai pasi iri rinoidare rineri
asi zvimatare zvepadondo idare registered court tinoda zvinyorwa zvinopupura kuti umboo ukuti ava vakabhadharwa. Tipe chokwadi chamuri kutaura. Tipe Saka pavakabhadharana tipe sekuru azvinyorwa hapana. Saka hapana kubhadhara. Ndokufamba kweda hapana. Chakaitwa plus sabhuku mudunhu imomo aripo. Makamudi kudedza sabhuku uya kunoti kuita exercise mapedza program. Ndachida kuonesa muzukuru wangu pamberi pedare. Ndakavashedza varume ava kuti vataure nambuya vavo vachipindurana vega, ini ndakamira pasaidi. Vavarambira kuti mbuya makabhadhara kuti hapana mari. Vakaramba kuuya. Ndifunga ndakavashedza katatu kesi. Vachikundikana kuuya. Kusvikira mukwasha azondipindura rafu kuti musatuma inini kuvazukuru vangu. Tumai mwana wake, mwanasikana wemukwasha ano muzukuru wangu, nokuti ava vana vake, vana vatete vake, anotora vana vake, musatuma inini. Kusvika ndati mukwasha muchirudero titaurirana. Ndomusi watapedzera kutaurana nayo ndobva ndaenda kuZambia nehanzvadzi yangu ikanoshaikira kuchipatara. Saka vaifanira kuuya vozorambira mbuya vavo vari vapenyu. Nokuti nini vakandudza, havana kundudza ndiri wani. Mukoma watsano apa akanga aripo, hanzvadzi yavo akanga aripo, munin'ina wavo ari kukasimuroko akanga aripo. Takatogara pasi takavafonera tsano chiuya nevazukuru ava vataure nemurwere uyu achiri kufema. Tsano vakauya vari wani. Ndipo vakazonditi musabvunzei muzukuru wenyu mwana wavo musikana ataure nevana vake. Kusvika zvandibata ndobva ndanyarira nyaya yacho. Ndakazoitaura musi wakashayika hanzvadzi yangu Tavo Manguru. Saka vaifanira kuuya kuzorambirana nemurwere ari kureva mari yake. Uyu muzukuru wemukwasha wangu ane mari yakapiwa nehanzvadzi yangu achiri mupenyu. Hanzvadzi yangu yaikurwara ndobva areva mari yake. Ndakavashedza vakaramba kuuya. Ndakavashedza rwepiri kuti vataurane munhu achifema vakaramba kuuya. Kusvika murwere ashaya ndobva ndazovaona parufu. Ndakati bhadharai kamari yandaikushedzerei yakuti mutaure nemuridzi muchiramba. Vakandipa chidimbu. Bati vandipa chidimbu vakazondisungisa. Ndonyaya yangu. Saka ane yakasara yacho takataurirana kuti vakanga vakumbira kuti vanozobhadhara vakova. Saka vakazondisungisa vakataura kuti hatichakubhadhara. Ndizvo here baba. Handizvo. Handiri kuti handizvo, vari kuti pane hanzvadzi vari kuti ndakapiwa mari nehanzvadzi yavo handizvo. Amai vangu inini hanzvadzi yasekuru. Sekuru ndo vakatsvagira mama vangu munda. Vakabvisa 2 tanzi dzavo. Mhlelera aripera. Ngadzo. Mhlele ngadzo bana. Atsanongera nambo vantu ndawuzizere. Sekuru vangu ndo vakatsvagira mai vangu munda. Vakabvisa 2 tanzi dzavo dzavakabvisa. Mama vauya na 2002 ndo vavabhadhara sekuru. Ana sekuru avazoya hanzvadzi dzanambuya vakuti sekuru wako akapuwa mari havana kupuwa hanzvadzi yedu, saka iwe tipe mari yacho iwewe. Vauya nebhokisi pakanga pafa mbuya. Ndine vanin'ina vangu ndobva vanditi iwewe kana usingadi Mhlele rondedzera mambo zvakaitika panawe imari iri kutaura natezvara vako. Alright, kama uri kutaura natezvara vangu. Nochira. Pana uri kutaura natezvara vangu kuvasukuru vangu ndeyekuti inini nemudzimai wangu tatakawirirana kuti titsvagire tete hanzvadzi yangu munda. Saka hanzvadzi yangu akazofa asati apedza kudzorera mari yacho. Saka mazitezvara pakazofa hanzvadzi yayo vakati aiwa hanzvadzi yedu yakashanda nemukwasha kusvikira mazotsvagira mukwasha wako munda. Saka isi taakuda half down yehanzvadzi yedu kana iwe usingaidiwo mari yako vasukuru vako, asi tikuda simba rehanzvadzi nekuti hanzvadzi yedu yakataura kuti pane chikwereti chakasara kuvasukuru vasina kunge vatipa mari yemunda watakavatsvagira. Ndizvo here zvotaura. Imari yakasara baba. Vakanga vasara vakandipa 800 kwakasara 2200.
yaye mari yekutenga munhu vakatenga munda wongo Akatengerwa munda na. hanzvadzi yangu yarwara akati shedzai vazukuru ava vane mari yangu nditaure ndega nokuti ndii ndinoiziva. Ndakavashedza kuti vataurirane vega vakaramba. Sisi vakukundikana vakati ndiva ndashedza mukwasha nauri kutaura unoiziva here akati hongu. Hanzvadzi yavo avatsana ndakati nyaya yemunoiziva here vakati hongu indasingaizivi vakati bhuti chipiwai mari yangu mubatsirikane pakundirapisa iye zvinomuda kuenda neni kuzambia pada transport pamwe handidzoki muchazonditakura kubva kuzambia pada transport zvinokuremera ipiwai mari yangu mushandisi. Takawirirana kuti vanodzora mari asi havana kundidzosera. Ndoda kutaura navo vari kuramba kuuya paground. Saka hanzvadzi yakafa vasati vataurirana asi ini vakanga vandiudza. Ndakabvunza mukwasha wangu akati anozviziva. Nazvina ari kupupura kumberi padare zvekuziva. wazinzwa zvekutaura iniwo sedare hauna chiri chokwadi ava asi ndosekuru wako ndivava usati kuchenjera zvinhu zvemufi hazvito zvauda kuita ndosaka isu madzimambo tiripo tinomira kutonga nhau dzevafi chero mapurisa asiti hakuna zvinhu zvenhongozi asi tinoziva kuti kune chinhu chenhongozi isu tiri kutonga kuti iwewe enda ubhadhare mari yemufi wazinzwa hapana chaungapikisandati wazinzwa enda usaina apa tikupa 14 days ubhadhara mari Ndausaina 2000